He is part of the government right now. As we speak, he is the acting president. Tell him to do the clean governance instead of talking about it. As it stands, it's a meaningless slogan. You can't whine about a government that you are part of. That's silly. Sabina mashoko buda pangwa ino vipi kwanza ndino chengo chitukirirwa vachireply vachiudzwa magaramo pamusoro speech yavo yavakapa pa the last burial pairoseka subscribe like on the bell icon mashoko anobuda pangwa ino achitaurwa panapa nakudza emutisi tiona kuti Isaac Makumichi anopinda achireply to this post achinyora achimupindura achiti, let me make this clear to everyone who says acting president His Excellency Comrade Chiwenga is part of the government. Why is he not enforcing the clean governance he always talks about? Don't forget that he once presented a dossier about Zugananda in the Politburo and demanded their arrest. But a few days later, the Minister of Justice said what the Vice President did was treasonous. This shows that Mukanya tried to implement clean governance, but he got himself into trouble. Vamwe vakatoti Gavadzingwe. Also remember, he is not the one who makes decisions about appointments and reappointments. Ndo mashoko anaitwa vanapa na Isaac Makumichi. Imboti dzemafunguro enyu panguva ino tichiona kuti vakomana vachiita eclash. Toona vana kudza mutisano yachidefenda the regime Zugananda vachiti iye Chiwenga zvari kuita zviri silly, anotaurirai pamusoro pecorruption, ngaafikise corruption yacho just because he is part of the system. Tikuona kuti contrary, tikuona kuti vakomana panapa vana Isaac Makumichi vari kuchidefenda VP vachi General Kosano Chiwenga atopresenta a dossier achizama kuda kuimplementa clean governance, but makazviona zvaakaitiwa, vakatomupa mathreats, vamwe ekumufaya, vamwe ekumusunga nezvimwe zvakadaro. Mbudzi mafunguro enyu matudi pamusoro pechitiko ichi. Pira comment section medu zafukuro enyu, subscribe or like, chita on the bell icon.